watonyepa uchituri singu chawaingoda ndigotenga mapando ndikati peiwoti hanteku apexi arubonikisi ndova machipisi ndaisa zivo rikudanana nemari pandaifona pese waibvunza mariwe usingandipe nguva hakundipa taimi uchida ndigosendama airtime wakatora moyo wangu ukaisa pini ukatauna basa sematoda pini akutosiya waupfekedza sutu yetoiri kusanganisa tiziri pamwe neoiri waita kunge wakavhura bengi yakaunti wairikwesta akumbokuchofa kana ukandituma ndotoenda ninifa ndiwe wandinoda ndosekandari sifa pauri ndakapasa ufunge ndachifa kimins ababy girl uri changu chipembenene andikuziye uchisonza muhlengenene saunoita sinotoita ndipengereke. Hello guys, hello Zimbabwe, what's up, how you doing? So as you can see today I've got the superstar Smash, yeah, Smash the manager, right? Yes, I think so. I just say baba. Nice. Ameni mlisemi. Ini ndakasimba zangu. Fara nema wetse mkomana changati chimboroa pa. Msazishike baba. Tunakiwa tumatideza pa interview penyu baba. Yes. Thanks. So Zimbabwe, this guy is called Dhinda Mugemenzi. Wamane, this is Dhinda Mugemenzi. Kuita gote ngoma ziite kunge madonanzi maiza. Vanhu vanotufana kutopika Mugemenzi vasati vaenda kunana Clemenzi weza. Yeah, my producer. So right, Zimbabwe nasi tukuda kuti mungoziva kuti anonzi Dhinda akamira sei, and yeah, interview isati yapera achakupai tuma freestyle waiza so that chi munombofila saka yeah, stay tuned. Kana mamsati subscribe to my YouTube channel, please subscribe now to Decent Mhloro YouTube channel, and also to what's the name of the YouTube? Dhinda Mugemenzi official. Yes, Dhinda Mugemenzi official. So Dhinda, toda kuti uzise Zimbabwe kuti zvemangoma izvi zvakatanga sei? Yeah man, I can say kuti mangoma is just a creativity remandiri yakandi inspire inini andi inspire vanhu andi inini ndozvi inspire ku music, cause what I can sing ndekuti pandinoimba inini ndinozvi inspire pachezvangu kuti ndakaimba something I can get something up to something, you see, something into something. Ndosaka ndakazoimba kuti baby ndiwe chete uri pana pang nobody can waizia, cause netoti ndikudachi tuma something, because inini mu music mangu inini pandino create content rangu ndoda kuti vanhu Zimbabwe yese ikoziya kuti kunani kuna Dhinda Mugemenzi. Inini ndoimba danzo, ndoimba singura, ndoimba jiti, ndoimba gospel, ndoimba reggae, ndoimba conscience, any genre ndinoita se ndinoimba, handina genre yansingaimbe bro maizia. Amenu kana imaniza muda uvunza uzai. This is good. Hanzi ndinorwa genre yese. Saka kana mamsati makuziva kuti kune munhu anonzi Dhinda, right now you have to go and see kuti there is Dhinda. Yeah, there's been a video that you've been working on. Muchaona video iyoyo ma1. Saka toda kuti mugare mapa my socials pa channel yamukoma Dhinda. So Dhinda official. Saka Dhinda chi chinoku inspire kuti uimbe wewe kuti unyatsoti I want to be a superstar mu music. Yeah bra, as I'm talking about kuti inini ndino inspire waneni maizia, inini ndinotozvi inspire maizia pachezvangu ndinotozvi inspire. Handi inspire nemwe munhu kuti hanza aimba ngoma kuti mudendere ayo maya, inini ndinotozvi inspire waizia. Pane vamwe vanhu vanoti Dhinda anoinspire na Winza, anoinspire na 𝐏𝐇𝐎𝐓𝐻𝐒, anoinspire na ani. Aiwa Winza uya boys ndinoimba kunge iye, because inini art rangu rakafanana na iye. Wakatonzwa Winza, wanzwa 𝐏𝐇𝐎𝐓𝐻𝐒, wanzwa Nikopa Dhinda Mugemenzi, cause inogona kuti 𝐏𝐇𝐎𝐓𝐻𝐒 kimins Winza achingomandopinza. Ndinotoimba art rese wezia, ndinosanganisa maart avo ese, cause inini amuchi
I am Dhinda waiziya Dhinda ndidhinda hafa akaita Windsor hafa akaita Jamaster Dhinda ndidhinda ndinozvi-inspire chi as I am cause inini ndirichi Windsor hafa akaita inini Jamaster hafa akaita inini cause inini ndiri inini ndosaka paunoona ndichirwa ngoma vangu papai ndichiti Dhinda Mugemenzi aniboti Windsor Mugemenzi kana kuti Jamaster Mugemenzi cause neizvo ndiani ndidhinda bra. Wow, this is so good. Saka tisati takunzwisai zvina mukoma Dhinda toda kubotaura namukoma Smash vatiudze kuti mukoma Smash kushanda naDhinda uku rwendo rakamira sei? Kushanda naDhinda kudeleza mangoma misheni ringoro wano zvinobefana ngonakirwa baba Right. haina ndachakona chokutaura inongota manaka toda kudelivetsa mangoma muchatiziya ndose nekudelivetsa mangoma nekwazoita something chanongoita nje kuti kudelivetsa mangoma mission ndiyekuita se delivetsa mangoma yes aya ko vanenge vachida kushanda namukoma Dhinda vachida kuti vashande navo vanokubata ese vachida kushanda naDhinda pane namba dzichabuda pazasi pescreen dzamunotora motitsvaga we are free anytime ukangopinza foni kana kupi kana tsamba totambira zvese kana kutumira nhume kana vanhu tinoita se tinotambira kuma kana kuya wega zvese chi bo So guys, check the number that is on your screen right now. This is the number of the management Dhinda. You can work with them anytime, anywhere, even overseas, right? Anogona kutumira here track rake mobatanisa ngoma robot. Parecording baba azvinetsi panongotumirwa mafiles tomhanya chino whether uri kupi nekupi takamhanya physically tomhanya even spiritually mangoma ndisi anongorwa zvinda motora kuti kudelivetsa mangoma kumhanya chete. So I think mazvinzwira mega from the management yatinayo pano. Saka Dhinda Zimbabwe yakamirira kuti Dhinda acho uyu ngambotipawo zvaanazo ambotipakurira 1 2 3 4 testing wise. Saka ndo mukana wekuti mubelievise va. Alright producer murona inini director last time ndakabudisa EP rainze ma testimony but this time ndikubudisa ma singles collections and ndamapa mazita we have Dobadoni nemamwe ma upcoming anozivikanwa ari papo maiziya saka ndirikunza chimwe chinhu chiri big pazvinhu maiziya saka ndirikurova mavideos esini radoita se ratoda kuburitsa maiziya ndirikuuya nemusanganiswa kunge manhuchwa waiziya cause chandiri kuita ndechekuti vanhu vagete kuti Dhinda ndichi ndiyani waiziya saka pandiri kuimba ndepekuti ndiri kubata vanhu vese is either my parents is either my children is either my elders is either vamwewo kamachembere maiziya cause ngoma ndikurova kakutodarika dhuterere maiziya saka chandiri kuda ndechongoti vanhu vazive kuti ndine chinhu chiri kuuya hachichatsya nezita but pane chinhu chikuita sechikuuya Zimbabwe as I am Dhinda ndiri kuziva kuti mangoma ndichaita se ndicharamba ndichidhinda maiziya vanoda mafeaturings neni nditori available manager munovabata vakuudzai zvekuita maiziya saka inini ndiri free wakati iwewo nekolabhu rako uya nesong yako waiziya toita scene uri inini ndine song yangu ndafarira kuti ufiche pascene waiziya tobva taita scene robva raita hit waiziya kwete kuzoita zvakaita mheno hatichataure mazita maiziya. Yes, hadzaichataure mazita. That was so noble of you Dhinda. Saka Dhinda une here kana 1 or 2 freestyle aungada kupa Zimbabwe kuti imbonzwa kuti ngoma rako rakamira sei kuna uyo anga asati ambonzwa kuti Dhinda akamira sei. Alright, ndine freestyle yangu yandinayo. I think some of people vanoifarira handingamboti vanoiba but vanoifarira cause ukaona munhu achitoimba anoita se anoifarira maiziya song kana waifarirawo waiziya ndine song inonzi waitonyepa uchiti uri singu chawaingoda ndigotenga mapando ndikati peiwoti hanteku 𝐎𝐅𝐼𝐋𝐌𝐈𝐍𝐵 harubonikisi ndova machipisi ndaisa zivo uri kudanana nemari
pandaifona pese waibvunza mariwe usingandipe nguva hakundipa taimi uchida ndigosendama airtime wakatora moyo wangu ukaisa pini ukatauna basa sematodhabhini akutosiya waupfekedza sutu yetoiri kusanganisa tiziri pamwe neoiri waita kunge wakavhura bengi yakaunti wairikwesta gamens maiza chakaipa ndovuka Zimbabwe. Yes, you're listening anywhere you day. You're actually hearing that Dhinda is on fire. He is on fire right now. So this is the freestyle yatapiwa na Dhinda. So Zimbabwe, if you're just joining us, this is please make sure that you have subscribed to my YouTube channel, as well as my guest today, which is Dhinda. It's Dhinda official. And yes, Dhinda has got another freestyle that you want to give you. So Dhinda, vape ngoma. Means inzonzogara iri ndikubva ndariburisa video zvese nemaaudio robva rarira pachi paredhiyo waiziya means ndoda kumbokuchofa kana ukandituma ndotoenda ndinifa ndiwe wandinoda ndosaka ndarisifa pauri ndakapasa ufunge ndachifa means baby girl uri changu chipembenene andikuziye uchisonza muhlengenene zvaunoita zvinotoita ndipengereke akana pakudona ndinodona newe means Gamens. So guys, this song inonzi Gamens. The video is coming so soon. We've been working on the video, and yeah. So far, Basaranga boy, and we are so confident that Zimbabwe, you are going to enjoy. Watch out for this video that is going to come out shortly, very soon. So yeah, make sure that you are there, you are updated. Dhinda, do you have another freestyle? Yeah, man. Yes, another freestyle, Zimbabwe. Ama mungona chi inini sadinda andimbe genre one. Maiziya ndasezva ndakudza ndoimba GT singura chi saka ndine another one chinja ndiri kuda kuti ndiri kuudzai kuti chiri kuuya maiziya. Ndine GT yandiri kubika na mukoma smash ndo manager ndi chiri kuuya manje waiziya chakabhekwa na Lona Liravu ndiye munhu wacho atori pachi pamepo waiziya. Saka ndiri kuda kumbokuimbira freestyle scene rikuya manje maiza scene rinonzi chi ansanda kuripa zita kozi ndakaripa zita munozofungidzwa ndazviita maiza arenzi nakamapfunza baba vashero muri kuitei akakochekera murume wangu handivimbe naye wangu amai akakochekera ndakavapfunza baba vashero muri kuitei akakochekera murume wangu handivimbe naye wangu amai akakocheke inzonzi anopedza zuva resiya turiko kupawa apa pamba kumba asina cha iyo kona chi ini ndotovhura hombe dzinodarika mahombe kombe Gamens Mazidzira beka hadzi Gamens. Yes, tinao mkoma Gamens or Dhinda. So we have the management na Dhinda wacho Dhinda anorwa mangoma ano Dhinda. Saka guys, yes, ndo zatinazo zara nasi, and don't forget to subscribe to the YouTube channel. And right now I want to give Smash the manager. Yes, he has got something to say. Smash. Amana endangokuudza kuti musi wa 18 April kune masingu zarubuda asitani zita, but trust me guys, mawane mafreestyle ngolo mamanzwa mana 18 April chi takaenda ku YouTube kumongo waudze YouTube wacho video chatanga kubuda. Right, yes, hanzi tinechi ne video rikutanga kubuda musi wa 18 April. So what's the name of the YouTube channel? Yamane Dhinda Mugemenzi official ovatozoti ipapo zatoita visual saka pa ipapo apatombodi ma correction waiza cause nungu atopinda pa sex kunge sexual waiza Gamens. Yes guys, Baudzwa the name of the YouTube channel, so make sure that you go there and make sure that you are in our nochaga even my platforms. Yes, ngoma Dhinda vanovhura hombe. Zimbabwe, that Dhinda nice. Thank you so much, and let's meet another time. Don't forget to like these videos and subscribe. Yes, subscribe and our comment. YouTube channel. Yes, thank you so much. Next time.